Muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Hongu nhasi uno tiri munzvimbo yeMhondoro kwa Neuso munokuziva kuya kwatakamboburitsa nhau yekakofini ndiko kwatiri chaiko kwaitikawo chimwe chitiko chinosuwisa, chitiko chinoshamisa chevakomana vakatandanisa vanhu parufu. Vanhu vakuda kunoradzika mufi votanga kurova vanhu. Zviriko here izvi? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. I'm sorry, indoitwa kremi yokumire ndiri vachindenge. Nyaya yakaitika panapa inototishamisisa. Takakavadzika nayo, tatisina kufungira kudzira kuti ndo zvingaitike. Nguva yatakata kutanga kuti takuburitsa bhodhi mumba, pakatanga kurohwa munhu panzana. Ndomubva vamupwanyira bhodhi mumusoro, ndokuda kumukanda mumoto, ndomubva atanga kumubaya padumbu, akamubaya kanokwana katatu. Saka isitiri kumbane nebhodhoro ranga rakatsemuka here. Rakatsemuka. Okay. Haana kukwara? Akatokuvara. Saka abuda muya muvanhu vabata kudaro, ndomubva atiza achidzika ichina kumba kwavo. Isusu ndomubva taburitsa bhodhi takuenda kunochengeta hama yedu. Mota yakatanga kumhanya ichitenderera. Inotoone nzvimbo dzaitenderera dzinotooneka hadzisi dzekuvhunza. Paive neuyanzani Dayton akatenderwa kanokwana ka 4 here 5 akamira ari pakati iyo ichitenderera sokuti akurose kudai achika kuti ndogona kurohwa nemota iyo. Saka paikazosvika panenge pane dombo nechomudhuze merodi, ndomva mota yamira ndokubuda kukaita Dayton. Saka takufamba takuenda kuHeroes kwatainochengeta hama yedu. Tasvika paya iyo yaitera zhinji takanoviga tete vedu ndomataurira vaita. Asvika amira paside pemota, takuda kuburutsa bhodhi. Zvikanzi tisi tinofanira kuburutsa bhodhi iroro, iye hamai toda kuti tivige. Ndikati aiwa kwete, ndobva ndadzosera bhodhi mukati. Ndikati vakomana muri madzimai here munoitirwa zvinhu zvakadai so makawanda sezvamakaita izvi. Ndakandasvika panguva yekuda kubatikana, asi ndakakumidza kuzvidzora kuti no, kuchiri kumbodzera vamwe chii. Ndomva vakomana vamwe vauya, ndomva taburitsa bhodhi, ndomva tanoisa pagomba. Right, radzikiswa box, vakauya kakanda mari mukati yemabhondi. Pana akaiverenga sekumutsvangi ndo akaiverenga. Vanotoziva mari yachona. Ndomva makandwa futi imwe $2 yema-US. Ndomva vapinda mubva vaiburitsa. Pavakapinda vachitora bhuku rakanga rasara riri panze rakanyorwa zvinhu nemari imwe yanga iri mukati. Ndomva ratorwa mubva rakandwa muguva. Ranga risati rafudzirwa, yanga iri nguva yemaspeech. Ndopa vakabuda paya ndopakatanga kumhaiswa ndikanzi vanhu vese ibvai pano. Mota yacho yachisebera padhuze. Ndokumhanya patende yeDoves. Takuti ngatibvisei tende. Zvikanzi ibvai ipapo ndobva atotora simbi dziya dzenhingiriki dzine dzakabata tende yenhingiriki yeDoves iya. Inenge yakaita shedhi iya. Vakuda kudzikanda munhingiriki. Ndomva wana kuti no hazviite. Ndomva yachida kubora, achibora tende iyai. Ndomva vakanda kusaidi. Ndopakanzi nasekuru, varume zvamuri kuita izvi hazvishandi. Zvikanzi tinoda kutouraya, paroda kufa chembere varoi. Uye afa achirwara.
pana panofanira kutiswa guva remurume. Tikati guva remurume hatina kukwanisa kuti tingadai. Takati ko chii chiri kuitika. Right, ndomva vati dzinga vanhu vese ipapo. Ndomva vabva. Vanga vapedza kufushira. Vasati vafushira. Vaive nemakasha vanga akadai so. Nyanga zvemombe zvakachakakura kudai so. Mumwe anga ane changa chakamonana so chaibuda bute zvekuti maingu takadai so unzi puta kafu. Chikanda pasi. Vamwe vachikanda muguva makare. Vanhu vakabva vatiza vese. Mota vakasara vari kundive Duffs. Masekuru vakasara vaina vachibvisa masimba vachisa mota. Tese takatamira kunoko. Vachipedza kufushira ikoko. Vachibva vauya mota ikasvikomira apa. Aiwa vanhu vakafamba. Vanhu vakafamba zviya zvinonzi munhu mukobva apinde pawaya yakadai kunyepa. Vaingoti pfe vachipinda vodomira kuseri. Vakabuda nekuku. Ndomva vasumuka ndomva vabva. Ndomva vatera vanhu vakanga vaenda kumagrosa vachitera mota kana taida kutera mota yeDuffs. Ndomva vanoona imwe mota yakanga iri kumashure pickup. Ndomva vatona ari mota iyo. Saka mota yakasumukira. Iyo yavo iri pasi. Itai kuseri. Ndomva yarovera sambo. Ndomva yaboka sambo saka yakanga yakudi yatsemura. Ndomva enda nayo kumagrosa vakunogadzirisa. Saka zvakazoitika kumagrosa kuti hatisiku asi zvine zvazvekunzwa. Ndopa vakasvika vakugadzirisa mota yekusvika vazosvika kubatwa nemapurisa varuko. Vanga vakadhakwa here? Vanhu ava vanga vasina kudhakwa. Kudhakwa toti vanga vasina kudhakwa. One wachiona ndakataura naye airatidza kuti munhu akanga asina kudhakwa. Zvekuti vanga vakadhakwa zviya zvakanyanyisa zvezvezvi kwete vanga vasina. Asi kuti vanhu vanga vakangonwa zvekuti vane misheni yavo yavanoda kuti vaite. Vagongoita zviya zvekuti vanzi tavhiringidzwa panapa. Ndikuti matauro avaita vaitoda kuviga tete vedu. Asi munhu akanga aina tete vake ipapo i1 mwana wepanapa mukomana ane mota iyo irapo iyo. Asi vakakwanisa kudzinga vanhu vese vemusha uno vachivadzinga pagomba. Saka isi chiri kutinetsa fodya vaikanda imomo vaikandirei pavanhu vese vakavigwa pano hamuna kumbobvira makaitwa zvinhu zvakafanana izvozvo. Chii chavaiedza kuita? Imi muri chii chepano? Ndiri muzukuru. Oho. Ko matauro amaita anoratidza kuti vakomana vanenge vaigunun'una nenhau yehuroyi sandizvo? Vaitaura nyaya yehuroyi kuti imi machembere kuti tizoziva kuti pane nyaya yavanoda kuti vataure vakatanga kutuka sabhuku. Zvikanzofanike iwo nyarara. Tototanga kuviga heti yako. Imva wanyarara. Toda kutotanga kuuraya iwewe. Ndoti pano toda kuuraya. Pachaurayiwa munhu wechikuru chembere. Pagoenda wechidiki. Panapa mutui mugobore. Saka vanhu vaive vakanzwa varoyi vavo tingati. Toti pane vanhu vanga vakanzwa varoyi vavo. Asi watinongofungidzira toti mwana wepano. Avo ndiye akauya navo vakanga vasingazive pano. Saka iye ndiye anoziva chokwadi chake. Mwana wepano ndiye ailida team. Ndiye timu yake. Ma-age groups avo vakamira sei? Havasi 1920. 1920. Maybe 22 handiti 22 or 23. Chimwe zvechiri kunyanya kutityisa ndechekudai. Mwana uyu akurira pano. Handiti muziva mumushauri kana mukanzi kune munhu anobudirwa. Vanoita madoro votenga tsvimbo dzekuti ishave nhingi rishave nhingi. Asi pane chakatishamisa nguva yakauya imwe mota yavakaridzira muridzi vachiti ndibhosi auya yakauya ikasvikomira. Vakamhanyira kumota ikoko. Vakanouya vakabata tsvimbo dzakadai pfupi so zviya zvimapanga zvine tsvimbo zvideko. Saka ndomva ndo panguva vakafutsira pavanga pakatira vakazvisa mumwe neumwe akanga aine tsvimbo yake. Saka takatanga kuti uyu fudya akuiputa ari kuiputira kupi tsvimbo idzi vakadziwana sei.
hatina bira ratakambotamba rake kuti akuputa fodya kana kuti akufamba akabata tsvimbo. Ndo chinhu chiri kutikadzisa ichocho. Yakuita semunhu anosvikirwa. Akuita semunhu anosvikirwa. Zvinhu zvese zvanenge achiita semunhu anosvikirwa. Oro mukatedza mukanoona kwavakapinda nako nezvese zvavaita nemotikari paitodiwa kuti pafe munhu. Saka nanhasi hana dzedu dziri padenga vanogona kuuya kana kusvika kubata sekuru kana mbuya kuenda tiri kubva mukomana iye watiri kutaura takudzi wacho ndiani akakonzera kuti vese vakauya vauye vakateera iye ndiye akanga aine power. Vanoita basa rei vakomana? Makurukosi. Vanoshandira ari kupi? Vanoshandira Gadzema. Vanongofamba so. Mazuva ano vari muZitema ndo mavari. Ini zita rangu ndoitwa Tendai Mareki. Chiitiko zveshuwa chakaitika pano pamusoro kwaMareki. Vadzinga vanhu vese kugomba. Ndofika ndakaramba ndakagara. Ndaida kuona kuti vari kumboda kunyanyoita sei. Nokuti vaiti ukangosumudza musoro ida kutaura nezvazvo vaitoda iwewe. Saka ndakaramba ndakanyarara ndakangovatarisa. Zveshuwa vakadeedzana vari 5 ndobva vamira bhokisi radzikiswa. Vaburisa chikasha chavo chirefu chakadai. Ndobva vaisa fodya paroko, ndobva vatanga kusvitsana. Zvikaitoputa ka4-4. Mabhonda akatanga kuiswa mugomba, vakaisa fodya, vakanda mugomba. Vapazoiswa maUS vakaisa futi fodya vapukuta ndobva vakanda mugomba. Muzukuru wedu mutsvangi ndobva apinda mugomba imomuya. Ndobva abvisa mari iya. Abvisa mari but ivo vaingotaura vachiti matojaira apa mauraya tete vedu. Saka pachatofa mumwe munhu mukuru. Apa pachauya mumwe mukuru kana murume ndiye watakuda iko zvino. Inombori nyaya yei? Nyaya vanga vasingaburitse. Zvekuti uroyi vangataure zvavo ivo vaiti mauraya madya. Chembere majara kudya vana vadiki. Asi ndisingazive uroyi wacho kuti vanga vahubata kupi. Asi nekutarisa kwandakaona zvachiita ivo ndo vaitova varoyi. Nokuti asati zvamboitika musha muno muti chiviga chero vafi. Zvinhu zvandakatokashamadza ndichiona muzukuru wangu achiita izvozvo. Vapedza kudaro vanhu vese vanga vaenda ndobva vatanga kufutsira vachipopota vachitaura zvinyadzi. Pavaitaura zvinyadzi pachona ipapo vapedza kufutsira vakati atapedza manje uyu muti mugoboro. Ndakagara kudaro ndakabva ndadedza mwana wanzodzi yangu tikati takudzwa uya pano mvaramba kuuya akati tapedza nezvepano vanhu takuvinga vese vari kumba uko manje vanoti guta. Ndopa ndakati uya pano ndobva auya. Asati auya baba vacho vakabva vaenda ipapo vakati anti mapedza kufushira zvepano kana mapedza kufushira ko vanhu vari kumba moda kuvavinga kuti vaite sei. Vanhu vari kumba chisiyana inavo imi mapedza kufudzira tete venyu. Zvikanzi havada kujaira mhani ava na. Ndopa akazoya akagara pasi ndikati chii chauri kumbonyanyoita iwewe takudzwa. Nokuti takudzwa uyu ndinogara naye ndaigara naye nguva refu kuchegutu. Asi kahunuka akuita iko zvino takatobudana tikatobomudzinga angoitawo zviya zvemweya wemakorokosi. Saka zvadaro akauya akagara ndikamuti mwana wanzodzi yangu zvakaita izvi hazvaifanwa kuitwa newe. Ndiwangu wachifanwa kudzora vanhu vako ava asi huona wakundikana kudzora. Saka woti kudini kanza nemiwo matotanga iyi taitokuona inge munhu kwaye asi matoita sei matotanga nditeerere izvozvo ini manje muchapera mese kufa. Ndikati koonanga wari kunanga iwo waita izvi ndiani. Zvikanzi ando zvandiri kutokutaurirai manje hapanotofiwa chete. Tikati alright bho. Ndobva vasumuka zveshuwa vakabva vapinda mumotikari yavo vakaibhururutsa zveshuwa kuita kunge varida kuuya kuzotsika vanhu panapa. Vanhu vese vakati mwanda vamwe vakabata maplesi vakaenda uko. Ndobva vapaka apa ndobva varivhesa mota ndobva vabuda ndobva vaenda. Saka vaendawo kumashopusi ikoko vane zvavakangonosvikoitawo taizongonzwawo asi zvekumashopusi takazongoitawo zvekuita sei zvokunzwa. Asi ndopa vakazobatwa ipapo. Iye takudzwa muzukuru wangu anonzi akatombotiza mvateverwa mvabatwa. Umwe wacho akatiza akadzoka futi pano anonzi Dhama anonzi boss Dhama akadzoka pano. Hanzvadzi yangu yakati ko iwewe wadzoka pano. Zvikanzi amudhara ndandida kukudzai kuti anatakudzwa vasungwa. Zvikanzi ngavasungwe kana iwewe futi unotofanwa kusungwa zvamamuchiita zvinhu kwazvo here. Akamba angoramba akanyarara ndobva asumuka akuenda vanhu vaimusport akazobatirwawo kumaraini ekuchikoro kupuraimari akutisawo. Ndozvandozivawo zvakaitika ndoperera ipapo. Asi saka tingati isusu nerimwe divi nenhau yavo yekutaura kuti apa pachamofana kubvisa muti zvinogona kureva kuti vakomana havakaromba saka vari kuziva zvavari kuda kuita. Chiitiko chavakaita vakomana vakatoromba
vane zvavakatoita asi ndoona kuti mufi akatorwisa nokuti akatovadzivaidza kuti varambe vari pamashopusi vabatwe. Ivo ndo vakatoromba. Asi tichivatarisa ivo vanhu here vane mari yekuti tingati zvichokwadi pamunogona kunge wakaromba kana kuti kutotanga kuromba kwacho? Ari muzukuru wangu inini mari haana, asi umwe wachona iyeye anova ndiye akamutengera motikari izvi shamwari yake. Aiwa iyoyo ine mari. Ine mari ende ine mari kudaro iye nechingoitisa vamwe ndevekuitiswa. Muzukuru wangu mari anayo hapana, mari yandiri kuona kuti mari, asi kuti kungoshandiswa nokungoitiswa. Hapana mari yati anayo, asi shamwari yake yakamutengera mota iyoyo mari anayo. Iye mufi angakura zvakadii? Chii chakamuuraya? Mufi akaurayiwa nekensa, anga ane 43 years. 43 years. Anga ane nguva yakadii achirwara? Anga ane 1 year. Asi nezvazviitika izvi munonyatsofunga kuti kensa here kana kuti kudai basa ravo ravakashanda? Ndingamboti basa rakashandwa, because basa iri rakashandwa mai manje, vana ava basa vakarishanda mai manje. Sokuona kwangu inini ndichigara muchegutumu, basa rakashandwa mai manje, rinenge 4 months vari bata basa. Zita rangu ndinoitwa Tandiwe Marika. Chitiko chakaitika pano kwekutanga kutsanangudza takanga tiri mumba. Asi maziro andoita ndekuti tichienda kumakuva ndakazoona pane vakomana vaipusha mota yevakomana ichiteera mushure memota yedhausi. Saka payakasumuka ichiteedza rodhi iri kuteera nemota yedhausi, yakasumuka ndobva yati side ichida kutsika vanhu, ndobva yadzoka mbva yati side. Saka isu takabva tatya ndobva tasara takamira mumashure. Ndobva yateera ndokuenda hayo ikoko kuguva ikoko. Zvakaitika kuguva ndakazongoona zvetende nokuti takasarira kure nekutya, vachikudubura tende. Ndokuzoona vanhu vakumhanya vachitiza vachiuya ikoko kunoko. Nesuwo wachitato takatiza ndobva tatonogara uko kuroko. Nguva vakangosara vari vakangosara kuratidza kuti hakuna vanhu. Ndobva ngosara ivo vega vaiva vari ikoko. Ndokuzoona nguva motikari iya yasumudzwa futi ichimhanya, ndobva yasvika ndobva yati pamusuo asi taiva chinhambwe tichidya sadza tiri kokoko. Ndobva yazongotena ndobva yadzokera. Asi chitiko chakangoitika kana kuti chiri kundirwadza ndechekuti takudzwa anova mwana womwana wanzvadzi yangu. Akatinyadzisa kana hana yangu ichiri kutorova nezvakaitika. Kana kuti nditomira inyaya yekuti handigone kuti sevanhu mafamba tingatadze kukupai umbo hwakasara. Asi zvichida kutomira tichitaura zvatiri kutaura, tiri kutowedzera moto pane umwe moto, kuti paachazvinzwa hatizivi kuti chii chichazoitika mumashure. Nhau yemunhu akabayiwa akakuwara here? Yaive hama futi here kana kuti anga ari mutorwa? Anga ari mutorwa. Vanhu vakanga vari panhamo vaitochemowo hama yedu. Saka iye paakabayiwa ainzi aita sei? Kwanza ari kuvhiringidza vanhu, but hatina munhu akakanganisira kana kuti waakarova kana kuti waakatsika, munhu aitongozvitambira. Munhu wechikuru here? Mukomana wechidiki. Angaite makore mangani? Muhombe. Saka ndochimwe chikadzi chatakangona kuti vanhu vanofanira kunge vane mission dzavo dzavada kuti vakaita. Vanhu vatange kuona kuti ukagona kusebera padhuze naye anogona kungokuuraya. Saka toti ndakuuya wototiza. Zveshuwa vakati ndakuuya unototiza. Zvekuti kutaura kwatatongoita takamira apa kungoita chivindi. Maifanira kutoti kana maakutaura mumbotivhara tisaoneke kungonzwa voice chete. Munongovhara chete ivhuri chichibuda, isusu mwambotimisa kuti tisabude. Ndokutogona kungokanganisika. Ndikuti vanogona kuya netimu yavo ndekuti chimwe chinhu chatirikudya. Ivo pavakaita zvinhu izvi, muri kuona mota iri apa iyi, pane imwe iri kumubayira mapurisa, right? Kune imwe yetumafiti tumwe turi kubuda izvi nezvi twakasimukira so tumanyushepi turi kuuya izvi, ndo yakauya iyo ine mumwe mukuru wachona. Saka mukuru wacho yatize kuti kune vamwe vanhu variko futi. Saka ndo zvatiri kufungidzira, kufunga hatina kuvaona. Ndekuti zvavakaita vakaita sevanhu vanogara pano ende vanoziva nezvepano through kubva kukomana wedu. Taurai. Ini ndoitwa Mai Kumire.
ndiri muzukuru wepano pamareke. Chiitiko chakaitika nezuro chigariro chese chataita ndofunga kubva ndichiroorwa kusvika 1986 tichiviga vanhu muno hatinambona zvinhu zvakadaro. Inini hangu payaka pazvakatangira ndakupaona ndakazongoona mukomana airohwa uye aitamba apa paya pachimbaano ichechi achizvitambira zvake. Saka kutamba kwaakaita kuyo iye muzukuru wepano takudzwa kutaura ndiye akanongedzera vamwe vake kuti uyu vamwe vakaenda kungonosvika kungomutora umu ndokutanga kumurova achibva naye panapa akatomona asvika vachimurova chavaida vachimusaidzira apa papakaiswa mota vaida kunomisa muchoto zvekuti akapinda muchoto aiputikira imomo asi akatotsva gumbo rakatopinda mumoto akati achimurova nebhodhoro anga ainaye umwe achibva noko achimurova futi kumusoro mabhodhoro maviri paakatsemukira pari umwe aiti abata rimwe kubata vachibaya vachidzura vachibaya achidzura mukomana iye akangorandutsirwa bva atiza bva aenda vakomana vaya ndokubuda ndokupinda mumota yavo wedhavs anga ari pano akati inini nguva dzangu ndakumaisana nenguva saka ndoita sei ndobva vangu vamwe vanga vari pavakuru akati hatirambe tichitachi zvatiri kuita tiri kukwanise nguva ide kuti tivige munhu ndokuita zvavanga vachiita ndokusvika kutora bhodhi yedu ndokubuda nayo vakuendawo uye wemota yake ndobva vabuda nemota yavo iyoyo kumhanya pavainotenderera pakuti vanga chitenderera zvavakaita zvachona ipapo nanhasi tiri kutotya isi kuti chirudzi chakaitwa nemwana uyu. Vanhu avandoratidza kuti mwana uyu anotoratidza kuti akatonobata zvisingabatiwe saka mashandisiro acho manje akanozviita akaoma ende aitaura kuti isi tinoita masikati machena hatiite usiku zvatiri kuda kuita muchaona pachaya bhodhi airamba kuuya zogara pano aigara mumashops uku achinzi kosei usiri kuenda zvakanzi handisi kuendako ndichaenda panobuda bhodhi ndopamuchaona zvatichaita isi tinoita masikati machena hatiite usiku. Aiwa takazviona zvaakaita zvachona zvinhu zvakangotityisawo zvinhu zvakaitwa nemwana iyoyo vairatidza kuti vana ava vakatoromba kwete kufungidzira nekuti umwe wacho mutsvuku wacho aiita kunge ndiye bhosi wacho akarohwa aiti ndainzi ndiye manjuzu hanzi ndimanjuzu kutaura kwavaita ndimanjuzu neshifodya dzavo dzavaive nadzo vachikanda muguva imo vachikanda muguva imo vachiti panapa vakatosiyasa kuti panapa ngapagoborwe mutu pakuda munhu wechirume mupenyu kwete yafa zvake achirwara tikutoda mupenyu ipo panapa mufano gobora saka nekuenda kwakaita kumashops takafunza pamwe wakutombonogara kwekuti wagoita sei vanomirira nguva yavo kwekusvibe kuti agozona kubata mupenyu saka tinototenda patakanzwanzi polisi yasvika vakomana havabata takatombodzwa kuti semudhuze tatafunga kuti timbobuda tinorarira kumaraini ari mberiuku tatakutosvika kuti vachatidzokerera vanhu sekuri nambuya panavo tatatofunga kuti totombovatamisa nekuti mupenyu murume anga achidiwa hataziva kuti mupenyu murume upi saka tataona zvinhu zvakangooma zvinhu ndozvandoziva hangu zvakaitika ipapo. Zita rangu ndinonzi Clarissa Mareke ndiri mwana wepano pamareke. Zuva razuro rari zuva rekuchengeta mukoma wedu akashaika. Ndofunga zvizere tazvinzwa kune vataura vana tete vazukuru vataura zvizere asi ndingangoda kuwedzerawo zvishoma pane zvese zvavataura. Chinhu chakuitika patiri panapa tese patiri semhuri tava nefiye yekuti vanhu ivavo vakasungwa ivavava vakaita mukana wekunzi vabude. Hatizive kuti tinorarama here, hatizive kuti vabereki vedu vachararama here, nekuti panapa hatigari tiri pano panogara sekuru nagogo nezvizukuru zvidiki. We are no longer safe here. Hatisisina mufaro, hana dzedu dziri mudenga nekuti tinosinzwa vamwe vachinzi vasungwa nhasi vabuda. But situation yakaitika pano kana vanhu ava vakanzi vabuda zvechokwadi mhuri yekwamareke inenge iri at high risk. Tinenge tiri pa high risk ikurusa nekuti chiitiko chakaitika nemwana wehanzvadzi yedu zvechokwadi zvikanzi abuda nhasi anogona kudzvinya munhu huro 1 by 1 kana kuya nematemo akatedza neraini rese wese anga ari parufu achiuraya ende zvinogona kuitika zvinhu izvozvo. Chatove chikumbiro chatiri kuitawo semhuri kuti kana pane zvimwe zvinogona kuitika hatizive hatingagone kutongera hurumende asi chatakukumbirawo ndechekuti tivewo nesecurity inogona kuti chengetedza. Hatizive kuti nemuto upi sehurumende munoziva zvakafanira kuti kana zvichinge zvaitika zvakadai tinofanira kuva neruchengetedzo rwakadini nekuti pano pamusha patove nemhandu ende hatizive kuti zvichaguma nekudini asi chokwadi takutya kufamba kana kuti tichibuda tichisiya vabereki zvinogona kusara zvichivawana kunyange izvezvi tichiri pano hatisati taparara tose kudzokera kunyange kudzimba dzedu tiri kutya
tiri kutya hazvina kumira zvakanaka, hana dzedu hadzina kugadzikika. Thank you so much. Ini ndinonzi Mariko Dayton. Panguva yacho ndiri panapa Parufu ndakamira pana ndakagara. Saka ndakazongona munhu achizvuzvurudzwa kwakusvika panapa apa ndobva arohwa nebhodhoro pano, arohwa nebhodhoro ndobva aendwa naye panga paine mota, asvikwa naye apa ndobva atanga kurohwa. Umwe wacho manje watakazobata kekupedzisira ndobva azotora garo rebhodhoro riya arisandura, ndobva akuita rekubaya naro manje kumusana kwemufana uya arohwa nebhodhoro uya. Mushure mezvo ndabva panapa ndave apo mumunda apo ndichifonera station yekwambaira kuti vakwanise kuuya kuzotibatsira, ndokubva ndazoteverwa ipapo. Zvototi mukasvikapo munotoona denderedzwa remotikari yakanditenderera rutatu, manzwire uchinzi wakatotengeswa nevanga varipo, vamwe achiti uyo mupurisa uyu. Saka inini pakusaziva manje kuti ndo zvandaitwa ndakazongotiza ndakananga pamugodhi wemvura apo, ndobva ndazoenda kuseri kwestand ine, ndobva ndamira ndiri ipapo. Ndakazobva ndikaenda kumapurisa weWarren Park vanga vari parufu kuzasuko, ndikasvika zvikanzi no, isusu rubatsiro rwatingagona kuita newo hatina sekuti tauya kurufu apa hatina kana FN yatiinayo. Ina zvakanaka, ndobva ndadzoka. Kudzoka kwandakaita ndakasvika ndikamira futi kunze uko, ndobva vakomana vazokwanisa kudini, vazokwanisa kuinda. Ndazobva ndaenda kumba, ndakazoti ndasvika iko ndobva ndafonerwa namutsvangi, zvikanzi tsano muri kupi, ndikasiti handiri kumba, zvikanzi dzokai kuno kune macrafts. Munhu umwe atiza kuno, ndobva ndadzoka ndikasvikapo ndikaona paina mukadzi waMekishikwira Makomo, zvikanzi vaenda kwaMuhlanga. Tichinosvika uko zvikanzi munhu yatiza aenda uku, tikazoona akunodzoka achinja manje apfeka t-shirt yewhite, tema yaiye apfekera panapa, ndobva aivhara. Kuzomutevera paya ndobva azokwanisa kupinda nepaMuhlanga, akuita kunge ari kuenda kusekondari. Haana kuzonosvika kusekondari kuya, ndobva atendera akadai chimutresa takawanda manje, ndobva tadai akazobatirwa manje kuno kuchikoro, ndobva tazokwanisa kumubata tikaenda naye kwaMubaira, tikasvika tikamusiya ikoko. Panapa ndopandandiri, saka mota yakauya yakadai nekuku. Ndakamira panapa ndakatarisa uku, ndakabaya foni yangu. Saka mota yakatenderera manje ichidai 3 rounds. Ichitenderera ndakazobva panapa ndakumhanya ndakadai. Ndakanangapo ichiti kana vakuzotevera ka vachasvika vachirovera apo. Indobva ndaenda kuseri, saka ndakazobuda kuseri uko. Ndobva ndanomira ndiri kunze kwemuti uko. Mara mota yazobva manje yakudai ichinda kugomba uko. Saka handina kuzokwanisa kuti ndiinde ikoko, ndakutotya kuti ndogona kuzongokwanisa kupondwa panapa. Ndo zvacho zvakazoita. Asi mimi mhosva yenyenge iriyeyi? Ini mhosva yangu ndakanziko, amene akanditengesa achiti kwanzi uya ari apo yomupurisa. Saka ndobva vaona kuti mupurisa zvaaripo achitobaya foni yake, tinogona kungozosungwa panapa. Saka ndo mhosva yacho yandakakwanisa kubata iyoyo. Tazotiwo zvakare regai tisvike kumashops kwacho kwakaenda vakomana, tinzwe kuti zvakanofamba sei ikoko. Vana vakaya kunoko vabva kuwana achikoromoka. Uyu ndiye the first kuya achitiudza istigeri panapa togadzirira panapo yarapa. Ndakauya achimhanya adikita riri muhuro chaimo kuti kwaipo. Saka vazouya vakomana vaya vakazouyawo iwe nemotikari yaimhanya kunge ichibhururuka. Vauya mota yakafa yakawira samba. Skanzi tikutsvaga angatipe jegi. Iro jegi rata jegi saka. Ndobva ndati jegi tokupai. Skanzi asi mota yafa makanika ndeupi. Ndobva vaona kainini ndini makanika wacho. Ndobva ndaenda nawa unosvika kuona mota yauraya sambu. Nemota yauraya sambu nekuda kwekuchema kwaita vabereki tikamba tafara kuti vana vatowana tovabatira sei. Matipofu nepolisi nehama neshamwari kuti aiwa
zvavatodawo chiona kuti vanhu mungava vangaitwa seya ndimandavarowa madelaying tactic yekuti motikari ndakagura pasi pesa apa ndagura motikari yavo pasi pesa apa saka ndaivarowa madelaying tactic kuti cha communication nepolisi kusvikira ivo vazonyumwa zvokuda kuenda nemari yangu chaiyo kugadzira chaiyo vasade naye vakutotiza nejegi rangu saka pavakazosvika vakuenda apa polisi yakambva yasvika polisi ichisvika yakangosvika iri muaction ndichijambirawo motikari yepolisi chibva tatovaona vakutoda kutoenda vachitobatirwa vakabatirwa mbore kanzururapo iyo ndoma vakabatirwa imomo saka vabatwa vakomana vesa takaenda navo kwamubayira kupolisi ndo kwatakanovasiya nanhasi hatizozivi kuti mapurisa vakazoitawo nezvezvipi saka pane wani akanga atiza wani wacho akanga atiza akangosarawo ngodzengerera varume ava mbva vazosara vomutsvaga kusvikira vamuwana ndombva vazonomubata wakutotizawo kwakuzoteerawo naye kupolisi akaenda kupolisi saka ndo nyaya dzacho dzanorikunzwa dziri kunokwanaofa takatanga kutandaniswa tichifushira munhu takutofushira munhu takanzibva ipano tofushira tega takutoda kutorohwa nemafoshoro nemapiki ndobva tangotizawo vanhu vese ndobva vangoti zvamuzamu ndobva vangosara vari vega vachifushira vega ndobva ndangotizawo ndichisvika panapa nokushandira ndatsanangudzira vanhu ndozviri uku ndobva zvaperawo zvakadaro. ndiri kunokwana uso kumhondoro pachiitiko chakaitika nezuro mapurisa akatibatsira zvikuru nekuti mamusisina rugare muno mutaundship maneuso nevakomana ivava tinotenda polisi yemubayira yakatibatsira pachiitiko ichochi. asi zvamungada kutaura about behavior yevakomana iva dzatomhuka chezvotuti vanhu vangagare nevanhu ivavo zvakutonetsa because behavior yavakarakidza ipapo yaratidza kuti vanofanira kugara kwavo vega kana kuti muchitokisi chaimo ndokungatowe nekodzero yekuti vagare havasi vekuno vanhu ivo vakatouyawo kurufu asi havana kukama nevanhu veparufu ipapo. manzwa vatauri vakasiyana-siyana tongai tinzwe munoti kudini nevakomana ava zvavakaita ndivo vakaromba here kana kuti vane muroi wavo wavaitsvaga avainge vabata toziva vanhu vari kuenda kuna namadzibaba vari kuenda kudzin'anga vachiudzwa zvakasiyana-siyana pamwe ndokwavakapiwa tageti yavo yavaida hapana anoziva pari zvino sekunzwa kwamaita vari mumaoko emapurisa hanzizvo dai vatisvikira tiri pano apa mweshumba ingadai yadzova ichitiza nhasi hatizoti zvaiperera papi harina kuzita ndinonzi Edru neshamba ngatisaganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai asi musakanganwe kusubscribe kudrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.